ndaenda kuBotswana ndoenda kuSouth tichibatsirana kana zvese zvava kuti ndakazongokwereta mari kwayo, ndakakwereta mari kwayo ndikadzorera ndakanya zvidhina zvatakakanya tiri vatatu ndikamudzorera mari. Asi chikodzero chakazoitika manje ndechekuti amai ava vakatanga kuita gumbopanzi. Amai ava vakatanga kuita gumbopanzi mambo. Inini ndiri kuSouth Africa. Inini kuSouth Africa 2016. Chikodzero chakaita kuti ndiende kuSouth Africa ndechekuti takakunetsana nekuti mwana wedu akataura kuti wa2017 takatomuita tichinetsana. Saka ndakaona kuti ndikaramba ndiri pamba apa patikunetsana nemunhu upenyu hwangu inini simba rangu ndinoriwana mukunamata. Saka ivo vakabva varamba kunamata sakunetsana pakaita ndiwana kuti inini ndikasunguruka zvoita kuti ndokwanisa kuchengeteka. Ndaindechekutika mukadzi uyu ndakamuramba ende ndakamuramba handidi kuti agare kumusha mangu. Izvozvo ndo zvandikutaura. Chinhu chechipiri handiri kutaura ndakateya. Imimi mateera mukadzi wenyu kana akave musikana muri muprocess yekuti kana achinge arifoma munodzokera mwanayo mobva maona tsika dzake dzakaipa munokondirira chete kumutora chete. Ndozvamuda ndiite pane mukadzi. Ndiri kutaura kuti blessing yandakati munhu ngaapfere semunhu akaroorwa yakachinja panguva yekuitabva kwaatete pachonda kuteera. Saka mhosva yangu iri pacho ndibvumire hemunhu kuti achifamba ndamuteera. Iye akadii kusiya zveboyfriend yake picture iyi ipicture yaakandikipina asisagaripo nokuti pandakamuteera agara mambo yakusanidheu atotama kusanidheu mambo aakugara kumbai azouya kumba ndopakaona picture iyi. Tichabatana nemapurisa anoda kuzopenda iti inini nababa tine vana vana vatanhatu vandinavo, vatatu vakuru vese vari 3 havana kanyora form 4. Vamwe 3 avo vachiri kuenda kuchikoro form 2 grade 5 negrade 4. Saka vana baba ava takambonetsana kumashuro. Vakaenda South Africa COVID wanaenda kuendese vari kuSouth Africa wanouya nemukadzi. Vauya nemukadzi ini handa kuziva kuti zvii zvaiitika vari kuSouth Africa. Kubatsirana pakati kana mauya kudaro motaura nyaya zvakanaka ndisana nekuti kutaura kuti mimi makagara makore 26 kutangira kubva muchiwanana vachiwanana takaita vana vedu kusvika COVID pasina matambudziko anditi toziva zvamashure kwakaita sei nyaya yazotangira pakati asi kubva gore rakati kusvika parizvino kusvika panguva iyi tatisina dambudziko. Nhau yazotangira pakati kuitira kuti dare rinzwewo kuti nyaya igobata kubva kuenda kupi. Inini nababa tine vana 6 vakanditora 2000. Mwana wangu wekutanga 2001, wechipiri 2004, wechitatu 2007, wechi4 2010, wechi5 2015, wechi6 2017. Pavana vangu vese vari 6 mwana anoziva preparation yababa wake ndevekutanga festival yavo. Vamwe vese ava ndaingotakura nhumbi dzangu, ndinaiziva kuchabva napkeni, ndinaiziva kuchabva sipo ndinaiziva kuti mwana achadyei poriji neiwana. Ndairarama nemaricho nekutengesa, ndaitengesa kwapama, ndaenda kunonzi kwamundu, ndaenda kwaBuffet, ndaenda kwaTsvarai kusvika kuBitisi kwese kuziva chienda kunotengesa.
tichimboenda kuti chinohodha madomasi tushiya chitengesa munhu. Zvadaro tati gare gare, baba vakatanga kuti tsika yekutengesa minda. Vatengesa munda, ndobva munhu auya akati nini, ndobva ndanzwa nemunhu zvikanzi muri wenyu akatengesa munda. Ndakatengesa munda zvikanzi ndikati ko zvikanzi zvonati zvonanzi ndoda kutengesa apa pane zvandoda kuita. Ndobva ndavabvunza zvikanzi wakabva nemunda kwakutokweni. Ndikati aiwa onei ndine vana, ndachine vana 4. Ndine vana vanoda pekugara, vakomana 2 vasikana 2. Ko vakomana vanogara pai kana muchinge mapedza kutengesa minda. Ndobva zvanzi makabva kwakutokweni munda ere patatonetsana. Ndobva watonibatira denda. Ndobva ndatiza pandaenda kumapurisa. Nyaya yangu yakaitwa namasadza nainzi chananga ari. Ndobva zvanzi namasadza imi mamegire muri kuda kuita sei. Ndikati inazwi kuda kuti vatengese munhu vavadzosere munhu mari yake. Ini ndovakweretesa mari yandinayo zvavati inimi kuti vanoda kuita bhizinesi ravadaita vada kunotenga munhu vachitengesa ndovakweretesa mari. Ndobva vashedzi vomapurisa bvawaendesa izvozvo bvawadzoka mapurisa vatazodzoka kwamapurisa kuenda vapa mari yayo vachibva vaenda kudharweni vachibva vanotanga kutenga mombe dzacho ina hapana chadaiziva ndandisisa utu. Ndokubva mari yavadzoka vasina kana senti. Vadzoka vasina kana senti ikoko vakatosiya vamitisa munhu ikoko. Vadzoka vasina kana senti. Mari yangu hanzi ndichakupai mari yenyu. Hewo ndisimudzira mamheko wazondifonera ndobva mombe ndatenga mombe ichibva yafa. Ndikadai waini mari yangu rega ndondakakudza kuti chipedzi. Ndobva tagara taiva tiine mombe yakauya iri 1. Mombe yake yamadzitete. Tepiwa mombe iyoyo ndobva ndachengeta. Vairamba vaenda kuzora. Ndaenda kuzora nevana. Rimwe gore tikaseterwa Krismasi. Vana vangu vakaseterwa Krismasi ndikati vanhu mabaende kuzora vana vaende kuhoride Krismasi kune chii kune vamwe zvikanzi ndiri kumombe ndine vana. Ndikati vana vangu geze muende kuKrismasi. Ndikaita 25, 26 ndichienda kuzora nechimwe chimwana changu chidiki chenamba 4. Vana bvazotanga kuenda kuzora 28. Mombe idzodzo kubva patengeswa 1 iye anga ari kuSouth Africa. Ndobva tizvoni bhadharirai vana vechikoro mari yacho tengetsai. Ndobva ndaita saizvo kana muchengetera mari yake. Achidzoka kana sikopa mari yake. Dzakanga dzasara dziri achibva adzitengesa akadzitengesa apa pane vanja. Pane dzimba dzeRidina. Dzese. Ini ndisingazvizivi ndakazokuwana magaya auya pamba. Achiti tatenga munhu nemapurisa achouya kuzokuya munhu. Domhanya vamini vakataira kuna zvikwanise kuenda kuna baba zvana babayo vachimukuwa vanhu mukwanise. Ndobva munhu dzaenda. Ndobva ndanyarara. Ndobva tagara. Baba vaenda futi kuSouth Africa. Ndobva vakadzoka. Vadzoka vane mukadzi. Avanga vaendayo kugoromodzo. Mukadzi iye ndobva atanga kuvanetsa achida kuuya pamba. Ivo ndobva vatanga kufurufusha. Zvikanzi mimi pamba panapa mamuchita basa rekuhura. Ndikati ndaita basa rekuhura makaudzwa nani? Zvandine vanhu vakandiudza. Ndikati alright hazvinetsi. Inini vanhu venyu apa inini apa. Votaura nyaya dzavo. Pamwe munhu anenge aine paakandiona nenguva dzisiri dzisina kukodzera kunge ndiri panzvimbo ipi ipapo otaura. Ndobva ragarwa dare pamusha. Hapana kana akataura. Hapana kana chakakura. Ndobva raparara dare riri. Ndobva tati gare tati nembudzi dzavo ndovanga vatenga mbudzi. Ndobva wadzitengesa dzese mbudzi idzodzo dzakatengwa futi maneka nzvimbo. Ndobva tapiwa 165 padzatouya padzakiriwa nemupurisa. Dzakiriwa nemupurisa pa 165. Ndobva wati $50 ande tinotenga chikafu. Ataenda patanotenga chikafu. Imwe ibva yasara waenda shaenda kuenda kuHarare unotengera vana zvekuchikoro. Hakuna chakauya mama. Vakadzoka vasina kana mari. Vakati ndazokuwana munhu ndisisina mari. Vanga vaenda nemari kune mudzimai wavo kugoromodza waigara naye COVID uko South Africa. Ndobva ndanyarara zvangu. Semunhu anozvishandira ndaingonyarara kazhinji. Uye zvakare ndina hama dziri kure handina wandoudzwa vari padhuze. Ndobva ndanyarara tagara baba inini ndakatanga kuita bhizinesi rangu reshoko nepamadosi. Nekuita zvehuku. Nekutanga kuita zvekutenga munhu. Inobva wadzokera kuSouth Africa nemudzimai wavo. Wanoita futi rimwe gore. Vanozoita goti. Vakaita vanoti vamwedzi mirani. Amweni wangu vachibva varwara. Vachibva vadzoka. Vatoti amai varwara vabva vadzoka. Vadzoka amai vakabva vazoshaya. Vashaya amai.
ini ndanga neshopu yangu yanga yazara ndakatanga ndikamarika mukashoma shoma ndanga ndatozara takutoita zvesitori ndikati kwa imini mukudzokera rini zvikanzi handichadzokera zvinhu zvinozoyarirawo ndikati aiwa inini makandoona ndiita zvinhu zvamune vana vangu imimi itai zvamava muchigara muchiita sei muchiita nemudzimai wenyu iko zvino makasiya mbatya kuSouth Africa moti dzinozoyarira vanenge vachiuya nadzo fupi kwavanenge vachiuya nadzo zvikati zvino vari kuuya kuni mukadzi uyako wawadzokera kumukadzi wako wadzokera kumukadzi wavo mukadzi uya akanga achivashungurudza chikuda kuuya kuzona pamusha mukadzi uya akauya pamusha zvikanzi iwewe ndikuti wakauya saka ini kufanira kutoudza mukadzi wangu pano vandati hazvina chakaipa ini semunhu anga achishungurudzwa ndakazoramba mubvuma ndobva auya mukadzi uya akaita svondo ari pamba pangu mangu ndichimubikira ndichichera mvura zvese ndini ndaita ivo vaitoperekedzana kugeza kukora ndakatarisa ndikati mumwe musi ndakati andikurwara handisi kuda kubika ndobva watanga kubika vachiva kuchidzirira moto vachitotuma ndiwo mapureti vachitumwa chi asi ini ndikavati ndokumbira mutambidzo pane chinhu chawakabika vairamba varwadzi ndoonawo dzangu yako kupa mushonga ikoni kuti zvaramba vandanyarara zvako ndadaro ndagara kudaro baba vakazoti papaya inini ndavasiya pamba nevana neshopu nehuku vakati ndoda kuenda kumombe watongoni ndipe mari bhandarama mawasiya pamba nemudzimai wavo ai mudzimai wavo vakanga asisauye pamba pangu kuti ndakanga ndamudza kuti apa ndangokutambira sekuti murume wenyu anga achindimbunyikidza kuti muye pano amweni vangu vapeni pandakakurakidzai kuye ndokwamunosvikira noti ndandosvikira pamba pemunhu ndakasvikira pamba paamweni saka imi maifanira kusvikira kwaamweni ndobva vatonditi izvozvo zvamutaura ndo zvandakatovaudzawo but ivo vakaita nhara kuti kufanira kusvikira pamba pamo haufaniri kuenda kwaamai munovengesa amai vangu zvikanzi hazvinakana basa ndaamai ndaamweni vanokuita zvese saka iye ndakamusha kuti nauye pamo saka ii ndakazovasiya ivo nevana ndichienda kudharuwenu pandaitenga muvi nesitopu nemushopu ndakasiya kudaro ndakatora 300 yemushopu pandaenda pandanoodha zvinhu kwaHarare yangu yekumombe yakaiti pasaiti ndaodha zvinhu kwaHarare ndandine bepa rangu randakavanyorera zvinhu zvavo zvandakatumira ndaisa zvakati pabhasi ini ndobva ndasara nerangu randakaenda naro rezvinhu zvandanaita sei ndaodha zvinhu ndobva ndaenda pandadzoka pandavafonera ndikati kai munhu $30 akuya nechikafu chehuku vavamu ndikati bvisai $50 mundikandirewo mukadzi vavaita pandavati bvisai $50 mundikandirewo rounds $50 mundikandirewo rounds ndobva vaita saizvo ndobva ndadzoka ndasvika ndakauya nemota ndiine mombe dzangu 3 handaziva ndobva ndati pakudiwa $100 ndiwedzere mari yepetrol kuno kwaita kure because ivo vachiudzira kuti mabhazi mujuzo vazoti kure zvikanzi hatina kana mari ndati hamuna kana mari kokushopu mamuchiita sei zvikanzi hamuna kana mari yemakati ari kubhadharira tipe $30 tibhadhare mukati saka 130 pazvinhu zve300 zvandakakuhodhera yani soda kuvereka zvinhu zvazvagara zviri mumushopu ndikuda kutora stoki yezvinhu zvandakakuhodhera ini zviri papepa rangu ndo pakatanga nyaya vatatanga kudetsana nababa vakabva vatuta tunhu vavo ika kakabheka neleptop yavo waenda kumba wasotuma manana inotora tunhu zvinhu zvangu zviri kumushopu vauya vatora kushopu tairarira kuti kwaidiro ndobvawaenda kumabva wakurara kumainga kutanga kurara mushopu ndopakatangira nyaya zvikanzi wakuita kurikuita basa rekugura kufunidza kuti ndisingazvizive zvigumba zvako zvinenge zvichiuya muchita basa rekuhura sewo kudara ndichira ndikati ko makadzingwa here kushopu kwacho kunewo makataura kana hapana zvikanzi ene kuti iwo mataurira wakaita watoona kuti kukanganisa zvinhu zvako ndakati huyai tiverengerane zvinhu zvandakahodha ndichienda kumombe toona kuti stoki yedu iri kuti zviri kuenderana here imi muri apa ini ndira marama saka hapana chatinoda kutaura wakatanga kuzozorwa watonibatira demo ibva pano chihura nemapurisa ako zvakazvinini zvakawanda ndobva ndabva ini ndichida kuenda kumombe kana kuenda kumba kusanditi kwambuya pandasiwaudza ndikati mbuya nomamirira akaita nyaya mushoko zvinopa kutobatirwa demo ko ukatemwa ndikati regei ndigoita sei ndigoenda kumombe zvikanzi aiwa zvomombe usairi hazviiti itombomira iye ndo pakakafonera mbuya kuti hurere ino daridzima kuno
ranga richiita basa rekuhura, saka handisisina ndobva ndanyarara zvangu chanambuye murume wangu afuna ndikati alright. Ndobva ndadzoka ndichida kubhadhara renti yekushopu kuyakuya, ndobva asvika bvaandirwisa abva andirova. Ndobva ndabva ikoko kumashopu pandauya pandaenda nepana Solomon kumasoro, ndadava madzibaba inini ndanetsekana nababa Agiri. Nyaya yangu iri kuti mukuti sekutaura pandanga ndichiita. Ndobva Solomon wanditi baba, ndikati inini ndandauya kuzobhadhara renti yangu, ndangati sinzi andidzinga pamba pake ndaibvisa zvinhu zvangu ndoisa zvinhu zvangu kushopu, ndogara zvangu kushopu nevana vangu ndichichengeta vana vangu. Saka kushopu kwachakuti haasi kuda kundiona, ngatiende kumusha pamutoro, nokuti aibva ataura kuti ndaunohurira kure tisahurire pameso pangu. Ndobva zvanzi naSolomon, aiwa tichaita sei, tichataura naye pandagara. Saka ndagara ndiri kuHarare kwambuya vangu, ndakazobvunzwa ambuya vangu kutonditi murume wako angati handisati ndaenda kumunhu, ndakatanga ndaenda kucivil court. Ndaenda kucivil court ndichinomhangara kuti ndikumbiriwo protection order yekuti ndidzoke pano ndichengete vana vangu. Ndadzingwa nemurume ari kundidzingira mhosva yekuti angachindiita ndichihura. Zvikanzwi payatongwa nyaya zvikanzi mune umbowo hupi hwekuti imimi murume wenyu ari kundishungurudza kana kuti ari kukurovai, mune vanga here? Ndikati handina. Zvikanzi dzokerai kumba, munogara kumba kwenyu. Ndobva ndaudza ambuya zvikanzi aiwa chimboni tidzokere kumba nezvaumbo uchitaura. Vandagara pandatanga kuita zvekutenga mombe dzangu ndichiya ndichitengesa kuAbatoa, nditenga mombe dzangu nditenga kuuya kuAbatoa. Ndakazoti ndafonera kuti mari yangu transport haisi kukwana, nditumirewo mainini vanigiro mari kumbari ndisangane nawo ndibhadhare ndozokupai kana ndaita sei ndatengesa. Ndipo vanti murume wako anga ari pano. Ndikati murume wangu anga achidei? Zvikanzi ati ari kudairira. Ndikati zvikanzi ati kana mauya ndichamufonera woita sei wouya, kana kuti unomufonera wouya kusangana pandauya. Andasvika pandakufonera ndindomira nhasi. Zvikanzi alright. Ndakasara ndosvika kuSunnydale, iye anga asvika kudhara. Ndobva ndatenda kwavari, ndaitoti unongororwa ndisiuze kuti ari kudei. Ndobva ndamuona tatogara. Saka mbuya vangu vave nemaedzi wangu isu patagara panze takutokurukura. Zvikanzi izvoni kwamusati maroorwa. Ndikati kuroorwa ndichiroorerwei? Akakudzai kuti kuda zvekuroorwa ndiana ndikuba ndimokuma ndakatobuda. Zvikanzi ndikati zvikanzi inga muri kutoita mwana mudiki, ndandozvinoita mwana. Ndikati ina handisi kutoita zvekuroorwa. Saka muri kuita zvekuita sei? Ndikati nekushaya here? Ininiwo ndakutoita zvekutoti kana ndikawana ndakunyemboone varume vangu ndichienda kumba kwavo, kwete zvekuroorwa. Handiite zvekuroorwa. Ndanyarara. Ndikati koima musati maroora? Zvikanzi handisati. Ndikati zvikanzi zvone ndiri kushaya klasi yangu. Ndikati klasi yangu saka muchaiwana kupi? Zvikanzi ndichamuwana. Ndamaina baba wakutora. Muchaiwana kupi? Zvikanzi ndichamuwana. Ndobva ndati alright. Ndobva ndagara. Saka mavikei? Zvikanzi ndauya iwewe ndati udzoke kumba. Mama vakutofunda napanyowani. Vanhu vanavanasisiwa. Ndozvavanoita. Handa kuti udzoke kumba uchengete vana vangu. Ndikati kuini mauda ndidzoke kumba ndichengete vana. Amai gaiti ndakakusiyai mini navo. Zvikanzi ndakavaramba kudharadhara. Ndikati Magi ikoko kafuka tema akambouya wana akagara ikoko. Zvikanzi zvona haisi klasi yangu. Ndikati alright. Ini manje handikwanise kudzokera baba Agiri kwauya, because inini bhutsu yandandakapfeka ndindandiziva kurwadza kwani. Iwewe ndandata muvhoni nelife yangu. Wafunga kuda kuti tanga futi kurwadzisa chironda changu chachapora nemadzingiro wakandiita kumusha. Wakuti ndidzoke futi undirwadzise futi. Zvikanzi aiwa kana ndakasara ndikaona kuti hapana nyaya, ndikatsvaka umwe ndikaushaya. Ndikati ini handisi kukwanisa kuita sei kudzoka. Tazopinda muna ambuya vataura nyaya yake. Ambuya vangu vakati inini nyaya yenyu handigoni, because ndindani chinochengeta kudzimba kwawakaita. Saka ndikada kutaura nyaya unofungidzira kuti akusaidira muzukuru wangu. Enda kwaatete vake. Ndobva taenda kwaatete. Ndobva tasvika kwaatete watataura nyaya. Ndikati atete inini kudzokera kune uyu handisi kuda. Zvikanzi atete amainini mwana. Ndikati aiwa vana kuzvinzwisisa. Asikaona izvinoti zvinhu zvanga achindiita maronda akangokufonera imi. Ndikamuudza kuti baba Agiri atora kumukadzi amunza pamba pangu mudzimba dzangu dzandakavaka ndakumuwana ine mushe. Pamusha patakavaka isusu takapaona pari pasango kumagamu kuseruko katanga kugara ndinaye ndichitombonomugaririra nditi murume wangu anopondwa. Ndakamugaririra tikapinda muchikombori, ndakauya kwamutubva kwamutombori ndisingazivi kupinda muchikombori, ndisingazivi kuita chidhina. Asi akasikondidzidzisa kuita chidhina. Ndikaita chidhina ndichipamba ndikavaka musha. Ndikati inini tete ndakambokufonera wana kwambobera vakauya kuti baba Agiri murume hamuza kutore mukadzi wakachipinda mudzimba dzangu. Magumeze angu andaitowapa vachiko. Midziyo yangu yaiuya mukadzi
zvakachinikira. Zvikanzi zvona tete aiwa maini dzorei moyo chivana kudini ndikati aiwa tete ini nani mitemo yake yandipe kuti ndikadzoka kumba kwake handifanire kutengesa, handifanire kuita shamwari, ndinoenda kumasowe, handifanire kuti kana ndikashaya chandashaya ndinotomanikidzwa kuti kumira mumaraini kana pasina hapana, kana pasina sipo chageza nemvura, kana ndisina kuwana mari ngaajekere zvinhu. Ndikati atete handizvikwanisi, inini ndinozvishandira. Ndotaka kugeza nemvura irini nekuda kwokuti murume anditi ndidzoke pamba, handikwanisi. Atete asi bamiri wemimi zvonochiita zvikanzi azviite kwaumagrosa kwavanenge vachenda ndokwacho kwavanenge vachizomuikwa. Zvikanzi anoita zvehuku idzodzo kana dzisina pasina mwana anodzitengesa dzinotengerwa pamba. Ndikati ini ndinodzitengesera ani ndiri pamba, kumagrosa ndokunotengwa zvinhu zvese. Vanhu vese vanototaura zvinhu zvakana miri wachinotengesera kumagrosa, ini wanomirira anoyachitengera kumadhiya. Ndobva zvanhati ini nyaya handiigone baba nditakurana nemunhu wakuende kwamutongo kunana baba wake. Ndopatabva ikoko patasvika kusanidhero patararama kuseni mangwana acho ndopakati hande tinoona shamwari yangu kubasa kwake kutauni. Pataenda kutauni patasvika ndobva vakambe vatoudzana nyaya yekuti vanoda kuti ndidzoke, inanga kuzviziva. Ndakazozviziva musi iwoyo wananakadzi ndiende wacho. Ndasvika zvakare mapamera amaita zvakanaka maigiri mauye nababage ndoti mudzokere kupi kumba munochengeta mhuri yenyu. Ndikati nekuti zvaita sei ko ivo vatadza nekuchengeta mhuri, handi ndiwo baba here ngavachengeteka mhuri yavo. Vakadzi vakazara vangani vana vakasiyana navo vadi kugara pamba vachengeta vana vavo. Zvanzi aiwa mimi dzokerei pamba penyu kugara pamba muite sei muchengete vana. Vanati asi baba pamenda kudzokera pamba here ndingagone kudzokera vana. Ko zvinoti kutengesa imimi maiziva upenyu hwandorarama. Ndini baba ndina amai ari mupenyu izvozvo aripo. Ndinoziva kuti mwana abhadharwa school fees, ndinoziva kuti mwana wangu anopfeka bhutsu, mwana wangu bhubha asisina rabharu ada kupfeka haagoni kana kutenga, kwete kuti mari anenge ainayo yake ndeyekuedza girlfriend yake. Saka munoona ndinozorarama nei nevana. Ini ndaimborarama nekutengesa madomasi, ko zvina ndichazvikwanisei? Nyama yangu yakura baba akamera ndidzoke ndinotsiga futi swani aiwa ndichazvigona, ndiri kuzvishandira. Saka ndinongochengeta vana vangu ndiri kupi ndiri kuno ndichishanda nekubasa kwangu. Zvana pamera aiwa aiwa zvakanaka baba pamera ndobva wataurirana. Zvikanzi aiwa babage hazviiti kuti amaigiri vadzokere kumba vonogara iwo uchinyatsoziva kuti hauna paunoshanda, hauna paunowana mari. Saka urikufungidzira kuti munorarama nevana. Ndoba akazoti oraiti vanoita zvinhu zvavo zvacho zvekutengesa zvavanenge vachiita zvacho vanongoita. Vandati aiwa zvakanaka ndokudzokera pandakaita nababa. Tadzoka ini ndani kubasa ndakati babage ingandikwanise kuuya kumusha iwe chitsvaga basa, kana wawana basa ini ndinodzokawo pamusha ndichigara pamusha ndichiita zvepamusha tumaprojekti tuyi zvese zvaungochitaura zvezvo ndiri pamusha iwewo kubasa zvinoita kuti tiraramise mhuri yedu. Ndo zvatakanga tawirirana. Ini ndobva ndatanga kugara achitombobirawo basa achiuya kwaari tichigara tese achidzoka kuno kumusha inini ndichienda kumba ndichishanda. Inini ndichishanda ndaitumira chikafu vachitotambira pabasa. Nzara yese yakaitika gore rapera nzara iyeyo havanongoinzwa kana nzara. Ndindaitenga chikafu ndichitenga fertilizer ndichirimisa pamusha. Ndobva zvabva izvozvo ndobva ndati gare ndofunga vana vangu vakazouya kuholiday naDhisemba. Muna Dhisemba ndopakatangira nyama yamama. Muna Dhisemba vana vauya kumba. Dhisemba watabva wegore rakapera kumashure pamwe pesaka zvazvirikuita takanga tadzokera tawirirana zvatatawirirana. Inini baba ndiri kuenda kubasa, kana muchinge mawana basa inini ndouya pamusha ndogara pamusha ndichengeta vana vangu semaprojekti amataura ehuku ayaya. Kwete kuti izvozvi makagara kudai nekuti ini ndikadzoka pamusha ndini change ndichitsvaga kuti shuga vana vangu vodye porridge, ndini change ndichitsvaga kuti mari yemafuta ndoiwana kupi, yesipo ndoiwana, yeschool fees ndoiwana kupi. Saka hazvigone kuti ndidzoke pamba ndigare pamba. Inini ndiri kuenderera mberi nekubasa ndozvatakawirirana zvoti dai uyu shamwari yacho yanga yariko aindikurira kuti yezvishuwa ndozvavakawira ndozvavakataura shamwari yacho ini. Saka Dhisemba pakauya vana kuholiday ndobva zvanzi nemukomana mukuru aripotu mama kwaHarare kumbari. Handina kudzoka kumba ndakadzokera zvekuti inini ndandiri kumbari ndichishanda nekubasa. Kupera kwemwedzi kana panenda wana ofu ndandichiuya pamba ndichityoona vana vangu nokuita kuti mabasa twamuke pamba. Dhee rangu rokuti ndapedza ndoti ndaiuya Saturday ndodzokera Sunday zuva rodoka.
kana kuti kana ndine mazuva angu maendaigona kuya Friday zuva rodoka ndoti Saturday Sunday zuva rodoka ndodzokera kubasa nokuti ndaitanga basa na 5 musi wemanje makuseni. Saka ini ndaigara kuHarare kumbali ndichigara uku ndaiuya kana ndiri ofu. Iye wakawana nguva yaiuya futi kuHarare kwacho tichifambidzana tichidaro. Saka nyaya yakazotangira muna December. Mwana anditi mama murikuzviziva kuti kumba kune mukadzi ari kuuya ari kusikorara mupamba. Ndikati mukadzi, zvikanzi ndikati wekupi, zvikanzi kwaMaponga. Mwana womukomana form 2. Mandati kwaMaponga, zvikanzi ndikati ari kuuya achiti chii, zvikanzi handizivi. Iwo ndobva wauya kumba. Ndakati mwana haasi kunzwa zvakanaka. Dai vakakubudiriwo. Ndobva wasvika, ndobva watoona mwana wavo wapedza. Vanhu vati konai babagi. Imimi sei muri kunza mukadzi? Ndakawirana zvoti ndiri mumba mangu handimi. Pamba pangu handimi. Dzimba dzangu handimi munhu. Wambeni tirai kupi kunze. Kwepi muri kunzirei munhu mumba? Vana varipo vachiona. Ndobva zvakanzi nababagi. Wazviudzwa nandika ndaudzwa naKudo. Zvikanzi wekuda ndozvaudza mai yako, zvikanzi ndinavaudza. Ndobva atopopota. Apopota ndobva aenda kubasa kwake. Haadzoka. Ini ndakazouya January. Vana kuchikoro wavhura ndakabva ndauya nevana vangu. Maschool fees amo nechikafu ndagara. Ndasvika ndatombovaudza ndikutsvaga musikana webasa, vazukuru vari kuuya vachange vachienda kuchikoro. Saka ini sebasa rangu rekuti ndichengete vazukuru, ndichatsvaga musikana webasa anosara nevana vazukuru vavo nevana vangu vachienda kuchikoro, ndichishanda kuti ndiwane mari yeschool fees. Bose ndikagara pamba pana hawane school fees. Ndinovapei? Ndobva ndatsvaga musikana webasa. Musi wakauya musikana webasa, takarara tiri panze tichimhanyiswa. Zvikanzi musikana webasa ende munomurojera kwazvo maidoko. Agare ikoko nevana venyu, pana pavaitwe izvozvo. Ndikati ayo, kwai musikana webasa ari kuvinga imimi kana kuti ari kuvinga vana. Zvikanzi handisi kutozvida zvamuri. Ndikati ingatakakuudzewa nokuti kutsvaga musikana webasa. Ko zvaita zvinyowani ndezvipi? Ndopandakazoenda kudare kuCommittee of 7 paSabhuku. Ndaudza nyaya yangu so. Vakadzoka seya Maggie, ndomadzokera andakaita. Vakanditeera vakati ndidzoke pamba ndichengete vana. Alright, ndobva yatongwa kudare kuCommittee of 7. Ndobva zvanzizvo ndimimi kumbirai ruregere aMaggie. Ndati zvoni pandakumbira ruregere zvikanzi asanda kundotambira. Ndobva zvanzi aiwa. Hanzi kumbirai ruregere rokuti zvamakaita zvese zvamakavakangasana nokuti yaitaura kuti haana kundikumbira ruregere. Pandakamudzinga, pandakamuti ombo uchihura, haana kundikumbira ruregere. Pandakamuti wewe ibva panapa, akaenda akanondisungisa kucivil court, haana kudzoka achisingondikumbira ruregere. Ndikati inini chakaita kuti ndirambe nyaya yekuti ndikumbire ruregere kunzi ndakaura. Handina chandaisiya, ndosaka ndakaramba. Saka ndakumbirawo mutendesi, pane zvose zvamakanzwa, pane zvamunoziva kana kuti zvamakanzwa, ndikumbirawo mundiregerere. Pazvanzi asada kutambira ruregere. Ndataiwa zvakanaka, ndauya kumba. Ndasvika pandatombedza kutaura naye semunhu wandonda. Andaedza kumutsvetsera ndichitaura naye apa, akaratidza kuti akaoma munhu. Saka takazoti tigare ndobva akati zvoni, iwewo uchafanira kugara panapa. Ndikati nekuti munhu wangu akuda kuuya kuzogara panapa. Ende munhu wangu akutaura kuti iwewo ufanire kuramba uri panapa, uri padhuze neni, nekuti tinozogona tese kudzokerana. Urikoti kudzokerana, tinorara tese mimba imwe chete, tichiita bonde tese. Saka kudzokerana kwamuri kuda kuedza kutaura ndekupi kwamuri kudza? Zvika ndakamuudza kuti ndakakuramba kudhara-dhara. Ndikati makamuudza kuti ndakakuramba kudhara-dhara. Chedai munomuudza kuti ndandisina kuvaramba kudhara-dhara, asina kutovaramba papi izvozvo. Zvinhu zvona hazvigoni, unoda kutondikanganisira zvinhu zvangu. Mukadzi wangu wada kuti uzogara panapa, iwewo uchafanira kuuya panapa. Ndikati amajena hapana kwandinoita, ndikugara pano pamba pano nevana vangu sekunditeera kwakaita. Saka achangonditeera kudaro, ane piki raakatora mufoni mangu, inini ndiri kuma kwangu, ndichiri kuhara achinditeera. Svondo rakanditeera ndakabva ndazouya kumusha ndaita kofu. Abva atora piki raakatora, iyo ndakanditogona akanditengesera foni. Ndaipomuti bamini, iye achitongonditogondesa. Ndobva ndati bamini zvinhu zvese go here mufoni, zvikanzi zvese go. Ndobva ndati ko kamera inonyatsotora here, zvikanzi saka inini ndandakagarise panapa, iye akagara ane tisheti kutenga zvokupira kuisira nini. Saka ndakabva ndaita kudai somusoro paari achitora selfi. Ndobva aitora foto iri, foni yangu yange isina kuloka, ini foto ndakanga ndatoridhilita kudhara. Saka bhaazoritora akaiwana kubhini, bhatora bharisa mufoni make. Ndoraakufamba pana, ndakazotanga kuona richiburidzwa kwaSabhuku Committee of 7 kuti zvanzi zvoni ndochikomba chake ichi, anga achita basa rechibhuri ari kuHarare.
Pandinenge ndichishanda ndichitumira zvinhu zvacho zvandinenge ndichitumira zvevana maschool fees, iye achitotambira chikafu achidya mafeteraiza haataure chibvuri changu. Akanga awanawo tumari, awana kabasa kwaanenge awana, anobva atsvaga mukadzi anenge akutaura chibvuri changu. Ndipana vanhu nai babage, wewe sei uchiti ukawana mari, ukawana kabasa, unotsvaga mukadzi ogotanga kutaura chibvuri. Unenge uchidii nguva yese paunenge uchitambira zvinhu zvangu uchidya nevana, uchitaura kuti ndikuhura kwara kana kuzviramba kuti aiwa ini handidye zvinhu zvechihure. Dzimba idzi dzawakatogara masabhestosi ndangu, mawindow frame ndangu, madoor frame ndangu, madhoo ndeyangu, mabhimu ndeyangu, simende yakaplasta ndeyangu, floor masimende zvese ndezvangu. Iye chake chaanenge ilebha chete yekuvaka, zvidhina takapinda tese muchikombo chake chakuti musha wake lebha yake yekuvaka ndo chake chaanoti musha. Mugodhi akauchera ukadhirika, abva aenda pakaenda kuCovid, akandoenda ufukurisa mugodhi wenu wakomana kwamutuka uchabhadhira $10 ndaufukurisa akauwana wakashama mugodhi baashoti ene munotsvaga simende ndisienda kuvakira mugodhi waugona kuti vana varamba vachera mvura wakashama kudai vana vanouya. Ndikakwereta simende kune mukadzi wabhonzo achiri kushandira murambo 2 bags akasiya avaka mugodhi. Saka inini ndo pane nyaya yangu mama kuti ari kundidzinga pamusha wandakashanda une simba rangu une chihure changu chacho chaanotaura kuti dai inini ndaishanda ndichishanda ndichivaka musha wako ndichishanda ndichengeta vana vangu pese paenda South Africa angasina kana chaanonditumira aitumira kana $20 ndapopota naini kuti vana venyu vari kujei pa $20 kana $30 ndo pane mari yamai ndo pane mari yangu tosheyana musha muviri inini naamai ndaizongopa amai semunhu anenge achizvitsvagirawo zvake ndotovavedzera kuti totora zvimwe zvimusho nekuti vaigara nemwana wangu. Tochinzwawo pamuri pamusoro pamusoro emafuta ari pamusoro inosimuro tinotendwa nekuuya kwakaita tsanangurawo zvakatsanangura ndisina pandamupindira kuti tsanangurawo zvakazviga asiwo kurapindira tenda zvangu mabhangu. Chinhu chekutanga zvichokwadi inini ndakapinda amai avo tichibva tagarisana kuguta ndichishanda handindiona kuti ndanga ndiri munhu akachishanda. Takabereka vana vedu kudaro pese parunzi inini ndaichengetwa ndanga ndisina chandanga ndichiita. Izvozvo maonero ake inini pakurarama kwangu kwandaita kuti nditange kuvaka musha wedu wekuraini ndichiri kuHarare. pamusoro emutendesani isusu hatida kuti mupindure ava zvavataura chekuti paiwo nhoroondo yenyu pamusoro penyaya yacho yekutaurika nekuti mukata senge maakutotipeti pawataura mahomadaika watozenge maakutotozenge maakutopindurana nega ikapa. Saka ndoda kuti mungorondedzera nyaya yenyu mazira amukuitawo nyaya yenyu kusvika ine pakuati vaendewo sekutaura kwenyu zvizvi papepa. Kumbiro zvinogona here kupfupikisa nyaya yacho kuti isvike kwekupedzisira. Zvakanaka. Ndakagara nemudzimai wangu ndichishanda ndikandoroora ndikasvika pandakasvika tikazouya kuno kumusha basa rangu rapera kuno kuHarare. Tiri kuno kumusha ndakatanga kuenda kuBotswana ndichinoshandira yemhuri yangu yekuti ndatsingaichengetei. Ndichiuya kuBotswana kwakareba ndaienda mwedzi ndonoita mwedzi ndodzoka ndogara ndodzokera kusvika pa2006 ndopandakazoti ndiri kuBotswana iko ndatanga kuenda kuSouth Africa. South Africa kwavari kuti ndasingauye nechinhu ndaivatsengera hembe iko nevana tichine vana 2 kusvika 2007 tane vana 3 tisatavane vatakura pamiri pemwana wechi3 ndopandakabva kuraini tapirwa masitendi mambo vatendera kuti tigare kumapuranga ndichibva ndagogora. Mushure memwe ndatovarakidza kuti stendi yandapiwa iyi ngati ndinoda apa ndichibva ndagogora ndichibva ndakanya zvidhina. Iye mwana wekutanga ndiwo vaituma achindibvira sadza ndikakanya zvidhina zvangu vaiona ndichikanya ndega zvidhina. Ava vari apa
sabhukava munin'ina wangu ndiye munhu wandaiti tapiwa masitenzi ndikati shamwani uya kuno kana masitenzi wakuruka iwewe wandawo pazasi achibva ataurana nababa vedu achibva apiwa yake sitenzi saka taiti pakunogobora ndaitomirirana nemumwe wangu handina musi wana wandakagarirwa neavo uyu sabhuku anoziva kuti ndakagobora sitendi yangu svika ndapedza nesendiraini ndichienda tiri tu iye naiye achienda kwake ndichienda kwangu handina pandakagobirwa navo kana kukanya zvidhina chaiko vakatosvika ndichikanya zvidhina zvangu nekuti ndaenda vakaimba kuraini yemabloks ndichadagumura mashoma ndichibva ndasovaka 1 room amai ava vachishanda kundibikira kuti kushanda kupinda muchikombori maasabhestos atona ndikanatenga kwemuzukuru wangu pagombera kwapama ndichibva ndaturika imba zvadaro nekuda kwekuti mabasa anga asingawanikwe muno munyika munomu inini munomu ndairi magadheni zvavanotoziva ndichienda kunotengesa kuleki uko kuleki chivero ndichienda kutengesa muriwo nemadomasi nemaonyenzi kuti muzive zvandikutaura ichokwadi ndine zuva randakatoenda nemunin'ina wangu tikatisunga mabhasikoro kuenda nemuriwo wedu kuleki chivero inini munhu asingashandire mhuri nekusashandira mhuri kwangu kwachona ikoko ndaikanya zvidhina shopu yakamambo yadhivha jurahoro yakavakiswa zvidhina zvaakatenga kwandiri ndichikanya zvidhina zvokuti ndibhadharire vana chikoro ndikatoita nguva yandakati ndakanya ndina sabhuku ava pachuru pandakazopa muzukuru wedu ndikatotaura newe kuchikoro nyaya dzavakutaura nyaya dzakanaka vana vanomaziva muupenyu hwavo vana vadiki aiaaaacho pane chinhu chekudedza nezvekutaura kuti avanotaura zvekudedza vakataura zvekudedza nemukadzi chakaita kuti imimi musawirirana mumba medu mabereka vana chii ndopane nyaya chii chikupasa imba yenyu zvinhu zvamaitazvikupaza zvese hazvina kugoikwa nezvimwe izvi zvitarisari mumambo zvavari kutaura nezvinototaura nevanhu vakusheyana mabasa avakaita vakusvika tinovapa mukana wekutsanangura zvizere tadisisu kuti akamwena shotkati tinokuvatsanangura chirwadzo manje chekuziva zvotsanangura zvinhu zvese chii chikonzero nokuti akusvava chikonzero saka chikodzero ndaishanda asaindibatsira kushanda kwataita ikoko ndaenda kubotswana ndoenda kusaatichibatsirana kana zvese zvari kuti ndakazongokwereta mari kwayo ndakakwereta mari kwayo ndikadzorera ndakanya zvidhina zvandikakanya tiri vatatu ndikamudzorera mari asi chikodzero chakazoitika manje ndechekuti amai ava vakatanga kuita gumbopanzi amai ava vakatanga kuita gumbopanzi mangu inini ndiri kuSouth Africa South Africa 2016 chikonzero chakandiita kuti ndiende kuSouth Africa ndechekuti kana takunetsana nekuti mwana wedu wakataura kuti wa2017 takatomuita tichinetsana saka ndakaona kuti ndikaramba ndiri pamba apa patikunetsana nemunhu upenyu hwangu inini simba rangu ndinoriwana mukunamata saka ivo vakabva varamba kunamata sakunetsana pakaita ndiwana kuti inini ndikasunguruka zvoita kuti ndokwanisa kuchengeteka ndiri kuSouth Africa ikoko mani ndaitumira mari zvavanotonatsoziva ndaivatumira mari zvekuti kukaonekwa maprindouts ekuecocash ndaitumira nayo amai ava zvavari kutaura zvokuti ndaitumira $20 $30
izvozvo vari kutaura naye kuti kasingaivatumbira mari ndikapedzisira ndavatumira 130 pavanga vakuita zveshoko pandakazouya mai varwara inini ndakakandisanda kudzokera zvechokwadi nemagariro kusava kutodwa akatoti endai nekuti mari yamaichitumira inini yechikafu yaitibatsira pagrosari remushopu nekuti ndakatisingatenge chikafu mari ndaitingayitora ndohodhesa mushopu topota tichitora chikafu chishoma zvishoma izvozvo ndo zvakaita kuti ndidzokere kusouth africa ikoko asi tichiripo kusouth lockdown pakabuda nyaya yekuti amai ava vaidanana nemupurisa saka ndauya kuno kuinini ndakasotambira nyaya yekuti amai ava vaidanana nemupurisa ainzi Karonga gore racho 2020 ndauya netuku kuti ndigare uku gore racho ndakagara handina kugara nekuda ndichiita zvekutenga mombe kunoku ndichitenga mombe kunoku 29 ndiri mushure mange ndavaka imba indandavaka pachimatero ndabhadharwa ndodakanda zvekutenga mombe ndichitengesa saka ndinetsana musibhani ndaenda kuBellevue ndichibva ndavaisira mari muekokezi ndavaisira mari muekokezi kuti ndini ndikunoita zvokutenga chikafu ndichiva ndavaisira mari 5,000 iyoyo panguva iyoyo mapurisa vaitambira 1,000 saka ine ndakatarisira kuti mari yedu inogona kuti donzo kwe5 nanzi amai vachitenga chikafu zvakazoitika ndakaisa mari iri musi wa18 November ndakuenda nemombe kuti musi wa22 December zvachibwandika mutiisirewo ka500 kechikafu ndopandakanetsana navo ndikadini 5,000 yandakaisa mufoni menimimi yakatopera kare vakabva vamhanya kumapurisa paina nachana nanamhemberi uyu akaine mota uyo yangairikahanisa vakati nyaya yenyu kunetsana imi mamaigiri mukati pa5,000 yakaiswa mufoni menimimi hapasati pane 2 months yakapera munoziva kuti ini ndotambira 1,000 vakatonzi nemukadzi ainzi chana vakatonzi nemukadzi ainzi chana arikupurisa zvikanzi imamainini pamakaisirwa mariwe makadii kuenda kuharare makanotenga zvinhu zvinogara mapane tikoto muchitenga pamasitoro nyaya iyoyo ichibva yapera kudaro nyaya iyoyo nyaya yakaronga takabvunza ndikati inini mumwangu ndakamboedza kumuchetera zvezvekuti pamwe achabvuma ndikati kuona kuti ini palockdown patachimukoko ndakavharirwa kuenda kwamusouth africa ndaisingagare zvokupfuura 3 months ndodzoka ndiziva ndakasiya mhuri kasi lockdown yakazoita kuti gare nokuti mabhodha anga avhara ndikati zvakaitika palockdown ininiwo futi ndine mudzimai wandakatozodanana naye ndaona kuti handichaziva kuti mabhodha achavhurwa rini saka pangoendoziva kuti unogona kuwakuona zvimanidiki achibva aramba kutaura South Africa mabhodha avharwa vamboita zveko Onda kusisa vitu mambo. Ndio pausa kwa mkono zvatiizvo pakaita lockdown vakutizvo ruzivo rukazara varume saka varume vanowana zveko varume vanowana zveko mimama akuwana zveko izvozvo ndozvokuitika panguva iyo kumudzimai uyu imani mama wana zvekuSouth Africa panguva yekuti kwakabva usingawike kuno ndikamutaurira mudzimai ndikati inini nemhuri yangu handina dambudziko asi handigone kuita zvokuti ndawirirana newirirana iri kuda munhu wekudanana naye asi iri munhu wekuroorana naye nekuti nemhuri yangu handina dambudziko maitaurana nemudzimai iyi wekuSouth Africa iyi tichibva tatowirirana panguva iyoyo inini ndopandakaudzwa nemweya wekuSouth Africa iyoyo pane mumwewo munhu zvikanzi baba akuda nguva inei ndaona mhuri yenyu kumusha kuyakundikana ndaona mhuri yenyu mudzimai wenyu akundikana saka ndadzoka kuno ndadzoka kuno kudakasiwanwa nyaya yemupurisa anonzi Karonga damai ava panguva yanguva vari musitoro imwomwe vavari kumusitoro mavo vaidanana naKaronga amai ava vachidanana naKaronga kudaro vakatsvaga vanga vaine mukovo vakavataura chatatoungana pamba pangu ichibva yataurwa nyaya iyoyo vakanga vatondiudza kuti varifamba zvakati pamba penyu panouya mapurisa avava sabhuka vakakutaura kuti inini uri kuendesangu ndaiona mapurisa zvokwadi achiuya pamba penyu
apa vakataura kuti vaiuya kuzodzivirirwa nzungu. Ndikati ipo pane pamuta panapa ndocheti pane nzungu here dzirikukumbirwa nemapurisa. Nyaya iyoyo tichibva tagara tikatogomanikidza tikuda kumurova tichiti pamwe anogona kutaura achibva aramba haana kutaura tichibva tazowandira kutifonesa tailoka tichazvabata nhamba dzainzi jeri driver webelleview kunotoni achitaura inini paweekend ndendine kamota kandinako saka iwewe urikuita sei uchabhuita maraundi uye akatopindura meseji akati ini ndendiri kufira ndanza oraiti ndovaichikuoneko pandakada kuti ndimubvunze nezvezve zvakanga zvadhilitwa kasi inyaya yaanotoziva ndikatosvika pakuti iwewe kana uri munhu akadindika asina kuita chipambiroka ita kuti titaure nhakaronga nekuti nhamba dzakaronga unadzo ita kuti titaure najeri nekuti nhamba dzajeri unadzo pamusoro peizvozvo kudai kusireto ndiri mushopi inini ndichitengesa makapinda anoitwa chikuni anogara okufama achibva anditi ndiri babajirira iko babajirira babajirira tendera tichazvatoziva kuti mufana wava takapinda neyechikoro aibva atipinza nemuromo wake ikati mukadzi wedu haana kuti ishamwari akati ndisahwira wangu topindirana zvokudhi ivo vakatira uyu ndiye sahwira wangu ndiye akatotipa zano rokuti kana chikendeka mastress kuti nditange kumwa supa ndiye akatondudza kuti supa inodzikisa mastress saka ndikatora supa yangu zvokuita 2 days ndichinwa pandei ndaita stress ndomwa supa ndikati wo murisahwira nasahwira naye zvikanzi ndikati wo ichabvati ndikati havasi shamwari neshamwari But 2020-2021. Ndikati ndikati nyaya yangu inokunyatsikunda zvakanaka nekuti ndokuti ndikati munhu kuibota hapana umbowo saka umbowo uchahwana kuti munhu waumbowo. Ipapo pavakazoenda kumombe ivo tichisara mushoko nhamba yezvinhu zvavari kutaura vakambotaura kudaro kaenda kucivil court zvikaonekwa kunzi munhu ari kuyera nyaya yavo ikashaya basa vanyepa kuti pastendi ndindakatenga ndikavaka pamusha muri maasipo kana zvese zvavari kutaura zvemaasabestos pamaasabestos kuti ndizive kumunhu wavaiteka maasabestos kuti aishandisa akayaundi nhamba yeekokeshera amai vake ndakazviziva mushure memuviri ndamuisira mari nelaini rangu re779741102 auya nemasabestos 6 ndichibva ndabhadhara inovadzoka kumubhuya mamatara zva2021 handi 2022 tisvike ku2026 saka vadzoka kumombe takasotadza kupindirana pakuti ivo zvavaifunga kuti zvofanira kunge zviri mustoko nesitopu yakanga iripo nekuti inini handina kuramba mushopu vadzoka patakatadza kupindirana padai inini ndichikonekwa zvinhu zvangu zvokuti tikwanise kurohoda ivo ndo pavaitumira munhu nesaga rechikafu nekuti apirwe chikafu chehodzisa dzavo initagona zvinhu zvedu inini pfungwa dzedu dzapesana pakuti ini kuda kuti tihonde zvinhu zvedu nemushopu ivari kutenga sitopu yekuchengetera chikafu chehoho dzichachengetwa pamberano paunenge waoneka mari kati nakaungana kutuma munhu zvonzi tiritamba raundi zvanzi ndipei $50 paunoda kuti ungari baibai patuma munhu zvanzizvo tipei $100 hanzi tipei kunona mari initoda kuti zvinini zvemushopu inini handichazviona ndakusiya ndichazvati vana titengesai kana amai vauya munozikuonana ini zvemushopu kungwatichaio ndakabva ndatotanga kuvakagadzirira mupanga pamugodi wavari kuti vakachera ivo mugodi iwoyo ndindakauchera ndauchera mugodi iwoyo vakazocheresa 1 mita nevakomana vakachesana kasi ndadzoka ndakugadzira ndakatowedzera 2 meters ndichiugadzirisa ndikauvana mugodi iwoyo zvechikwandisimendi ndo vakapera zvabva ipapo inini ndararama kushopu kwekuri ivo vauya inini ndaibika nevana inini ivo vauya vaibva vasotanga kubika vega vaiti vakabva vakarara kushopu vauya vasokubika kumba inini ndichibika nevana vangu saka ndakaverenga mazuva ega afana 21 reti 21 ndo ndakavateedza vachibva kushopu ndikati imi mama inini nguva yese ndachifunga kuti zvinhu zvamuri kuita
munoda vana kana kuti muri kushandiswa nemweya wakaitwa. Saka kunyarara kwandanga ndakaita ndaida kunyatsona kuti pfungwa dzenyu dziri papa. Saka chinhu hwani chakagutsikana chekutanga ndagutsikana kuti inini hamuna basa neni, kuroti hamuna basa nemurume pamusha panapa. Vana vandaichikwa kuti basa naundaona kuti hamuna kuti basa navo, nekuti ndane 3 weeks muchibika nevana, imimi muchiuya muchibika mega, mudzokera munorara kushoko. Saka inini zvandikukumbira kuti ndinyatsonzwisa kuti pfungwa dzako dziri pano wakagarira uchimirira nguva here pamira kuti kana ichinge yasvika wasumuka semunhu ari pabhastopi. Kanzi haina handina kana pfungwa dzandinadzo. Saka shamwari yangu yakangutaura takaenda kunoona, ndakabva ndazoenda kunoona yakumba kwake chandamutaurira nyaya ndikati handiri unonzwa nyaya yekumba tiri kumba ikoko ndopavakada kunyara vachibva vada kutipa chikafu chavakavabika. Inini muchivabatirapa ndikati aiwewe iwo shamwari yangu ndiri ndakabheka mudza mugodi ndikati weidya chana yavamai avanobika inini ndikudya icho chabikwa nevana tichibva tadya paipai. Zvadaro ndopavakati mangwana ndiri kubuda, inini ndichibva ndanyarara. Vaitaura kubuda kuenda kusvika kwavaenda kunakuda ndichazanyarara ndapinda nekuti ndakazoona inini mararamira achipinda panapa anodzazika hakana baba hachazikanwa nekuti munhu akatosumura kugara wega musitoro. Saka shamwari yangu yakuperekedza topaari kuenda vanopindura wainoazingakuva kuvakudzeiwe. Saka vazoaobvera ipapo pane mukana wakagara vega muchitoro uchigara kumba nevana 3 weeks pamataunship ipapa 3 weeks. Saka ndadzoka kwebe mangwana vauya vakabva vasoti handiri kubuda nhasi, ndopakatangira nyaya pangu. Ipapo ndakavatanda ndikati shamwari inini handindioneri kuenda kwauri kuenda ikoko iweweka zvakuti magara akuita pano papo panapa wakabva kare mutsika yekuti wakatobuda mumba. Saka iwewo haundioneri kasi zvauri kuenda kwauri kuenda ikoko nemombe dzavo handisi kuda kukuona panapa. Vakabva vaenda vachibva vaenda ndopavakabva vaenda kusizikoti kuti vazoya mapeni kwauya mapeni pamai tichibva taenda kuti paitonga mushumiri wacho tichibva ndavunanyaya yangu zvakanaka-naka. Havana kumbonzi vavaizogara pamba zvavataura vameba nekuti zvavakakanyoresa pagadhipako zvanga zviri zvekunyeba zvega zvega ndorwiswa negasibhotoro ndorwiswa nedengo ndorwiswa nebadza. Ndikati inini papa pangu ndiri 250 meters nepamapurisa. Hakuna musi wavakabvenda kumapurisa vachinzi varwa kunze kwemusi wakataurawo kuti takaenda tichigadziswa nenyaya zvemunda nepavakaenda vachimhanya ndati mari yapera sei 5,000 ipapasati pakwana 2 months. Yani ndomusi wavakaenda kumapurisa iwoyo. Saka zvadaro vakabva vasara vako harare paveko vasara vako harare paveko panguva iyoyo ndio vakazoona baba vedu vane vadya nevamwe vacho vekuhoto. Saka ambuya kutaura kwandaita navo mani vakanga vari kumusoro podza chipostori changu vakudai chipostori chachona chine vanhu vane mwoyo yakaoma kudaiso nekuti vaibvuma kuti muzukuru wavo havana chavakaita pane zvaivatero zvanzi anogara chiema achiti imba yangunoida ndakanyeperwa ndikati ho asi ndaiziva kuti ndichawana chete nguva. Izvozvo ndo zvakandiita manje kuti ndinokumbira kwaangaita kuti ndibvunzwe kuona vana. Ndakabva ndaenda kundotaura naambuya ndichiitira kuti akaita akawana akauya padhuze ndowana mukana wokubata foni yake. Kana ndabata foni yake ndichawana zvimwe chete. Izvozvo ndaizviziva hana yangu yaidudza kudaro. Mufoni make ndo mandakazowana kuti pikicha, asi pikicha iyi ndakaiwana tiri tatotobva paatete kunotaura kuti atete inini ndikuona kuti ndiwane munhu anogona kugara ndiwana mwana wangu ndopa ndakamuramba 2022 mwana mudikanga ECDP nezvezvi mwana iyeye grade 4 atokura vanhu vatogona kusira munhu watonanga akatomudzidzisa kuti agona kunyika wegrade 5. Ndikati inini munhu uyu inini handisi kuti ndikudzokera naye kuti ave mudzimai wangu zvese zvaari kuti tararatisa ari kunyepa. Ndikati inini nyaya iripo ndeyekuti ndiri kuda kuti vana vasasurukirwe nekushaya amai. Ndanga ndafunga kuti anopota akachiuya achiona vana nekuti panguva iyoyo aigara nambuya vake kusamita akatoti panapa hapana nzvimbo yekuti vana vave vana havasaka havazozvitapanuka nepakamanidzi. Ndikati handizvo saka iwo unopota ngochiuya uchiona vana kasi unoveone nguva iri kure semunhu wakakarangana neni kuti wahuna kukumbira kuregere kunyaya dzika hazina pataka dzitaura. Izvozvo ndo zvatikabvumira naizvozvo.
panguva iyoyo tibva kuranga Afrika vaindekwati chigoro kukuru nditati yake taizwa kuti munhu mupostori ane pfungwa dzinana tikataura naatete ndinotoone maodhio foni ekurukura kwatakaita naatete vavo naiyeyi ndikati ini naatete kuuya kwandaita nemuzukuru wenyu hakusi kuti ndamuregerera kuti ndadzokerana naye handisati ndadzokerana naye kwete nekuti ndakaramba naye panyaya yechipfamba chaakaita zvinoiye ari kuramba achiti haana kuchiita asi inini chandamubvumidza ndechoti atipota achiuya achiona vana asi pakufambidzana kwachona kwaanenge achiuya achiona vana kana ari aratidza tsika yakanaka akadzokera kumasowe akapfeka zvinoratidza kuti mukadzi anoda kuzogara mumba kwete ari kutsvaga kuwanikwa akasiya shamwari dzake dzechidzidza chaanoita ichi akasiya zvemekapa uye akaregera kupota achinotengesa mudharo wengu oita zvekuchengeta huku ari pamba izvozvo pamwe ndikati ndichiona kudzoka kwetsika dzake zvinogona kuti andogona kudzokedzana naye ove mudzimai wangu kasi inini ndiri kutsvaga munhu kuwana nekuti hana yangu inini nekuziva kuti munhu yakaita chinzedza hana yangu kutadza kutambirana naye tichibva taura dhomba akataura zvekuti inini zvekuti ndirege kunotengesa dai vana vaona basa ndikati basa ndorandiri kutsvaga hona ndinovaka ini ndinovaka zvekuti pamwe mabasa ekuvaka hapana chamusingaite pakuvaka kubva pafoundation kuvaka imba yacho nekuipedza mari yacho nayo ndoyandichengeta vana kunzara yaarikutaura akatichengeta panzara ipapo ndakaona mabasa maviri chete ekuvaka dzimba ndowandakachengeta navo vana vangwa handina kwandakambonokubira kumba kwomunhu ava isambogava vanenge vari vanesidopa vachiona amai ava kuya vavaita zvinhu zvavanenge vachiti grosari randavainaro vaitenga makabhiji avo votenga madomasi avaitotengesa vanoti vana vatengesa saka vanhu vakaona matswanda vanobva vaita vaikauya chinhu chakawanda kwazvo dhisemba vavari vakatenga chikafu dhisemba iyeyi yakabva kuempress kwakandaenda kunovaka mushure mekunge auya ndichibva ndamupopotera ndikati iwewe ndinokusunga zvinhu zvangu kuti zvisafamba sei patakanga ndisina kutaura kuti ndikuzoona vana mabasa angu aifamba pawakakutanga kuya kuzoona vana zvinhu zvangu zvakabva zvati ndii musi iwoyo akachema kakuita musunga ndakusunungura changa chiri chitatu ndichienda kumasowe china ndakawana basa rekuvaka kuempresi ndichibva ndaenda ndiri kuempresiko ndichazvawana basa kuri kuvaka kuhararo ndichabvanatobvutikana kusaka munhu ari kusunga zvinhu zvangu ndabva kuempresiko ndichienda kubasa rekuhararo ndakatosiya ndatenga grosari vadani raakasoshandisa uyu ndiri mumba auya kukrisimasi ini ndiri kuharare akasoshandisa grosari kudakanatenga inini munhu waanoti handitenge chikafu ndatengera ndichiti vana vangu tozoshandisa januari nafebruari kuchikoro vana havanoenda kumba kwaamai yavo varipa vana ava zvavakaita kuna dhisemba vaitorebega kuharare iye achibva avasiya achibva auya kuno kasi vana ndini ndinogara navo nguva yese pane nguva mai vakafamba ndichinetsa maii vana vakugara naamai ava vakugara vege pamba navachitezeta zvikomambuya vachida kuzvibona amai vaitodzidza tsika yaamai vavo vaitodzidza tsika yaamai vanotamai vavo vaitoisa zvikomba pamba handiti apa vaisa zita remwana rekuti mwana ndiako mumwe mwana ndiye akatotaura akaona light mukicheni achibva anzwa kuti vanhu vari kutaura paakaenda akanyepera kuranda kumwa mvura achibva avharirwa pamusiwo naamai vacho vanhu kuenda kuda kugeza kasi akatoona munhu akagara pachituru munhu wacho naye zvikaronga iye aida kupurisa iye saka izvozvo ndozvavaitandanisira vana mukomana wangu mukuru yayo 18 years ndakatozouya inini kubva kusouth africa mangu akupfuta zvinodhaka nekuda kushungurudzwa naamai avo izvozvo mupeekubemunhu ndinotonetsama yandakanyora inini yandakanyora 2022 ndichienda kukoti kudare naamai avo vataura kuti inini mukange mandidzinga vana vainini ndinofanira ndikakumbira kuti inini ndinokumbira kuti ndichengetedzwa kuti uyu munhu uyu asasvike kudhuze nevana saka paakaenda kana zvaakaita sei ndakazotanga kupota achiuya achiona vana achiuya achiona vana kasi mwana wangu akati atokuta zvinodhaka pandakadzoka kusouth africa ndobva akaregera vanhu vakatoona kuti uda mukomana uyu munhu wayo saka kuvasikana vainenge kuti vaite izvo zviimbirase kumusoro vasikuru vatatu kuti vana vavo vaite vana kuda kwaamai avo vaiteera tsika dzamai avo
kune anonzi baba ashandi muprofiti weungotsvuka aigara panguva iyoyo. Munomuzivai mavavera rutendo rwemuzivai munomuzivai. Baba ashandi iyeye ndakasvika inini achinzi ari kuita munamato. Baba akatosvika ndikati inini ndikati munhu waiuya kuzoita pamba pangu zvikanzi ari kuita munamato. Vaenda kumumba ndakabva ndasara ndichidzvanyavara ndadzvanyavara ndachibvati isu hatina chatinoziva munhu anenge aina amai ndaamai nini rutendo mwana wedu rutendo ndichadadedza rutendo wedu andatoenda pamunai pamba pemunin'angwa achibva ataura zvese akataura zvikomba zvambuya vake apa akati vanodanana nhiki vanodanana bashandi baba ashandi waya akataura uyu akabvitira mwana wangu mukuru musikana baba ashandi vakatanga kunyenga mwana wangu gire achishandirwa achinyemberwa achinzi ndikurapira mwana wako nhova nokuti kamwana kanye kakachiita cheche ava vakapedzisira vachiva mudzibaba iyeye wangochipera vaibva vabvitira mwana murume vakupota vachirwidzana ngatichaurenyaya pamazosvika nhasi kuti mazosvika panapa chii chaitika. vakasvika nhasi kuti ndasvika panapa akatyora mutemo watakabvumirana kuti iwo unopota uchiuyawo uchiona vanhu pandakamuudza kuti inini ndiri munhu wamwari akakwana kasi munhu weaudzwa nevanhudzi iwewe nini hatina kuramba nesi takarambana ndinotora mameseji ekuwhatsapp akapindura akati hazvinetse evakurudzi runokwanisa kuti nditaure naye ndaitaura naye otatinzwisa kuti takarambana ndiye akatondipa futi pfungwa akati zvamuri kuti akati hamuda kundipa zvukuru uro rakazvinopirwa kwamambo kana kwasabha ndikati iye nekuti aitogutana kuti takarambana akuzopinduka manje kumashure akuramba kubva pambapa saka ini kuti kunoramba kubva pambapa iseko tisina kudzokerana nekuti ini ndakamuramba 2022 svondo rakapera ndakapera kutaura nanake twake ndinodhira inaye iye aramba kuenda ndibva nditenda kunotaura nanatezvara vako pamutoro ndikataura navo ava mushure memuiya avafonera kuti baba vako vanogara chinamudi pakati pavo pachirikuita saka vakaenda kunodedza baba vati kudetsera kwese kwakaita nemakuru nyaya yenyu yakapinda munasaba hongu yakaenda munasaba nekuti 2020 ndo patakagara pamba paenda 2020 ndabva nyaya vana vakavhusvika kwavo yekukoma yakavhusvika pamusoro mamo nyaya yakauya iyo inofana nyaya dzavafuta kuma 2018 nini 2018 yacho 2018 foezi hapana chanda zvatindinye memory dzenzenda kuti ndakurasika memory nekuwa kudaita foezi nchirwara patamba 2022 arikutora handitombozviziva but nyaya yakauya vachinoitika panyaya manje yakafanana sepa pasekuti bozi pari nyaya bozi pari kusara ndikuona sekuti pari kusara bozi pari nyaya panyepi pamba bozi pamhutso padzi mukoma wakabunda pana ndikwazi kuita kufambizana naye handiti saka ndikuona ipazvapane pane nyaya panyaya pambapa pamusha kuti dare ndagona ndikuona nyaya mukationa inogona kufunda zuva rese ichigara ichitaura mwana unyasitedzera zvairi kuda chaizvezvo ozi takatiita dii munyaya saka patera munhu yatakuda rombe zvotitazoteerera kuti tinoda rombe richida richikurukura nyaya yakunesera tichipa mukana tisida kuona vairikukwanikwende asi nawiri munhu aikutemisana naimadzibaba mimi hamurambidzwe kuita madzimai imwe chete vaviri vatatu vashanu ndizvi zviri pamunhu zvipenderana nezvamunoita sezvinotendera ine simba renyu andizvikumbadzisi simba rekushandira kuti ndizvona asi mistake yamuinayo chidaiisi mistake chikomborero kwamunhu munhu panzvisa maita vana 6 nemudzimai unomunzwisa musha wamavaka chero mukakanya zvisina mega ukatenga simende mega ukavaka mega ukadii asi uchigirwa chikafu chikuti ndizvo atovaka mese nemudzimai agara mese nemudzimai asi hadzadziyei
Ndimunzvisa. Hamusi kutaura nyaya yekunzi naakaziva kutora mwana waridzi. Ndizvinoti magara naye makore 26 years mugere naye. Ndimunzvisa. Zvimwe zvese zvamungapomere mukatsvaka dzimba dzese dzavanoisa vari muno. Kutoona pamwe zvimwe zvedu zvitori naye. Ndimunzvisa. Asi hazvibude. Kana wafumura hapo hadzibude nyaya yekuti asi mune kunetsana, vanhu vachinetsana, vamwe vagere zvakanaka, vamwe vachinetsana, vamwe vagere zvakanaka. Dzimwe dzacho unotozoona kuti kuinga nyaya yedu nayo. Asi isusu takutaura tsika nemagariro evanhu. Ndizvinonzvisa. Hatigone kuti izvo muti nhasi maigere vana vaenda uko vatimuda kuuya kuzodzoka pamusha. Mwana aenda akamutaura izvozvi varoorwa vazodai haiwa zvisiri izvo. Vana pamusha pako kuti pako pana amai nababa. Kana imimi mukabva munhu wechirume tendesana muningina kana achida kuwana mudzimai chagirei pamwe unogara mudzimai wake zvimurupanzisa ndo zvakanaka izvozvo ndo zviripo pamutemo. Hamurambidzi kutsvaga mudzimai asi mudzimai wamaita vana navo 6 vana vamavaka naye musha moti ndinogara imomo nemudzimai wangu kuna zvinhu zvakadaro mukusorera vana hondo chaichaiye kuti izvo chero ivo avachamutaivachaita kutsamweva ihondo ihe anomurupanzisa. Saka umbirizai mhuri yenyu zvichiti zvakanaka. Ende bilivhai kuti mimi matokura mazuva edu atoshi mashova hondo iyi yasara yevana itai kuti vasare vagere zvakaita sei zvakanaka. Anomurupanzisa. Varume nemadzimai vanonetsana agonetsana chero ukadzima wanda kunhasi pama 26 years dzacho idzodzo dzinogona kutorebesa. Hamutombopedza kana 3 years kana 5 years. Handisi munzvisa. Saka uswa hwemofu ndo uri muchii uri mudunhu ndipamuromo inofanira. Kana kuti muti imi chiendai vana vechiravo kana mukavaendesa vachakuvatora futi vachigara pamushepa. Saka saka dare rineri rinoti mimi hamukone kusaidira mudzimai wamagara naye 26 years wamaita vana 6 years naye. Kunaya kuti mimi muda kuita mudzimai haizi mhosva. Dare hari kurambidzei kuita imimi zvamunoda. Anomunzvisa. Hamukurambidzei kuroora mukadzi chero kukaroora mumwe kutsvagira kugara naye apa moita vana vaviri naye. Izvozvo kutoita vana vaviri naye vatokanganisi. Ndizvinonzvisa kutema nekuti izvo hauchagomamubvisa vatomutsvagira musha nekuti munokugara. Ndinonzvisa moita mumwe motomutsvagira futi pano pekugara. Ndinomurupanzvisa moita vana vaviri vatatu momugara. Zviri kuna vakadzakati ndakaita 5 asi vanogara pamwe chete. Pamusha pako hapusi mwana. Pamusha pako apa pamusha mudzimai wakupesana kwenyu zvine chikonzero. Mukadzi akaita chipfambi pamusha pako agarepo chemunhu apa. Mukadzi nekuti vana vese vamabereka naye bvumaire pamba pamamupa ipopreta pape chipfambi mumushazo kuizwa. Pasi panapa nekudenga chinorambirwa mukadzi chipfambi chinonzi iko mukadzi kaende kumusha kwake chipfambi. Haikona zvimwe zvese zviuro chaiwa haanzi kaende kumusha kwake anonzi gaga. Asi chipfambi chakafumuka chinofumura musha. Ndikutaura kuti ndine stendi yangu pamusha handina kwandinoiwana imwe stendi. Pastendi pangu ipapo ndopane propati yangu yese, ndopane musha wangu. Ndanetsana nemukadzi wangu kana kuti mwana wangu andabereka anotobva pastendi ipapo achienda pano. Mukadzi ndakamutora ari munhu akanaka wokugara naye akakutadzira kunyanya nyaya ukagara naye apa iwe wogara achiita chipfambi achiri mudiki nyamukadzi anodaro
anonogurira kupi ana achigurira pamaipa izvo zvagara zvinozikanwa kuti izvo mukadzi haarambe ngoroya anonoroorwa kana aroorwa hatimurambi kuuya kuzoona vana kana zvikanetsa akachembera achembera haarambe kuuya kuzogara pamwe mwana wake ndozvatinoziva asi panizvinoase nyaya ino saka tatichiteerera kuti isvike hatambosvotizvo nyaya ino nhasi iri pano nditi hatina kutaura zva2026 tabvira kumashure ino havatotaura kubva 2020 kusvika pane zvino havatauriwo kubva kwayakatangira kusvika pane zvino handiti asi kutaura umbowo hwokuti izvo matizvo mudzimai ndiri kurava aigona zvinobatsika chinoratidza kuti mudzimai aigona handiti chatinoziva isusu mudzimai anonzi awo wamusvika ari mumba atichimunzwisa wamusvika ari mumba wamubata kuvauvana hama uyai mufone mwenere hama uyai pikicha here kana kuti mufone mwenere pamusoro emazvivi inini ndine pandambo pandaa kuti asekuru anyowadyiva pacho hanzi nevanhu vavira vese vawirirana shoko iroro atanga kutaura mukadzi shoko iroro ramuna murume akataura mukadzi ari kuti makanga vaseparika mukadzi akwake akuitawo zvake murume akuita zvake asi murume akapinda munzira akaenda kumukadzi wake kumukadzi dzoka ndopane nyaya ipapo akateera mumwe murume pamusoro izuri inini ndikukuudzai ndechekutika mukadzi uyu ndakamuramba ende ndakamuramba handidi kuti agare kumusha mangu izvozvo ndo zvandikutaura chinhu chechipiri pandikutaura ndakateera imimi mateera mukadzi wenyu kana akave musikana muri muprocess yekuti kana achinge arifoma munodzokera mwanaye mobva maona tsika dzake dzakaipa munokondirira chete kumutora chete ndo zvamuda ndiite pane mukadzi ndiri kutaura kuti dhresini yandakati munhu ngaapfekese munhu akaroorwa yakachinja panguva yekuitabva kwaatete pachonda kuteera saka mhosva yaimiri pake ndibvumire hemunhu kuti achifamba ndamuteera iye akadii kusiya zveboyfriend yake pikicha iyi ipikicha yaakanhirikina asisagaripo nokuti pandakamuteera agara maamuya kusanidheu atotama kusanidheu mambo aakugara kumbai azouya kumba ndokatakaona pikicha iyi ndichazvazva kuti munhu yaatoita zvinhu zvake tinoswederera kusvika mangwana kubatsire musha kubatsire kana mukoma anonotadza kubata navo zvakavaemunini natini mukomo makagara musha 2022 makarambana kana mine hamuna mboo makarambana 2022 makaita semakaenda kwamberi kwavo kanotaati anoona wakamboenda kunopisa mari ukazoenda here unotaura kuti mwana wenyu handichakanaka ndati 2022 wakaenda kunovataurira here kuti handichisine mwana wenyu handichada mwana wenyu ndauya panapa ndauya kuzokura mwana wenyu 2022 handina kuenda ndakaita kuisira meseji ngatiite zvinhu zvakadaro ngatizvo ngatiitei zvetsika ngatiitei zvetsika dare rinete tinoita kunombiridza tsika nemagariro handiti kana isusu tikutizvo zvese zvo kana musina kuita vabereki vemukadzi kana vasina kutaura dai wano isusu mwana wedu takatora takatambira mwana wedu takaramba tikuti isusu musha wamugere nevana nemukadzi pari zvino haukone kuuya nemumwe mudzimai chete zvimwe zvese zvemagariro enyu izvozvo hatinaendazvo kana imimi mazonoti judgment yetinayo nditika kana mudzimai azoda kuzoita zvaanozoita ipapo mapepa kunenge kuenda kwakawanda kuenda kwatatangira pamwe this level handiti community court handitika tobva ipapo kana wakuzoda kuzoendawo kwaanozoenda makuzonokurudzirana mafaira makuzodii isusu pedu patinogona kubata chete ndepekuti hamugone kudzinga mudzimai kuti bapano pamaita vana 6 uchitora mwe mukadzi uchiya uzogara naye ipapo nditika chatinogona ndechikukumbira mukombo anova desabhuku handiti ndimi munoziva magarisiro anaamunoita tsvagira munimina pamunogara ogara nemudzimai wake zviruikira kunyore ndizvizvizviza judgment iyoyo inozodiwa zvakanyanya kumatare nematare ndizvikurumagrisi
unokwanisa kutogara nemudzimai pamwe usiya vana. Ndinomudzisa vana nemudzimai. Kana wazoendesana kune mumwewo kunodiwa umbo hwenyu, handisi kuona kuti mudzimai anowanikwa aine chomba mumba. Vura dhoho, handisi ziri kunyaya dzinonzi vura dhoho kubva kubva wapwanya dhohoona mune kudikisiki vatobata musha uye nyaya yekubva yatodzi ipapo peke ndo chero kwasabwamba taurati anoi nyaya achitebata handiti asi kwete kuti enzi nyaya dzinenge kunetsana gore ripi mazodai kune kunozodiwa mafairi asi inini ndikutizvo judgment yangu kuti amugone kudzinga mudzimai chiudza mudzimai pamba ndepenyu nemudzimai nevana wawabara nemudzimai iyi ndizvozvo ndovaridzosha nditi mwana akaenda akakundikana anoenda sei anodzoka pamusho akakundikana akadzoka pana umwe amai vanomutambira here akagona kumutambira vakauya vari vaviri vana vavasikana vaberekwa naamai vanogona kugarisana kuti vakuita sei kugarisana vana amai amacho vakauya vari vaviri vakasvona pana amwe amai vatisikuita ndozvati tisinganeizvo tikadaona nhoroondo yenyu sekurunga yamurimutsanangura yakangoti rasikei kuti imimi munogotama pamba munogara mushoko anga achichengeta pamba pacho ndiwo wamaruti ipapo vakadetsana kumbadzi vadetsana pasitoro sezvo panobiwa akati ngaakundogara kusitoro baba vakazosvika nguva yekuti ibva pano hangaitire bhizinesi unochiita kuti zvinombita handisvika kuti papa paisitoro chimanobva maivhara here zvacho zvese vakanosara vanona vakaita yakabva yakoguru zvese vanona vakaita yakabva yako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 
iye ndokubhandidzika kuti hakundiona kuno kwanyama ngestori Saka Havana vasiya kumba vakuita zvinhu zvavo vari pamatausi. vanzimbwa Manje izvozvo. hazvisiri zvakanaka Solomon. Ndakanga tichiita shoko inini vakandisiya vakaenda kuSouth Africa kandisei titanga shoko nyika ndobva ndasara nevana vangu vakatanga kugana shoko avazurura vanotozviziva yekwagau yekwadoma iyi ava vanoita gore rese vari vari kuSouth Africa nemukadzi wekuCovid wadzakaona shoko ndazadza nekuti avataura kuita vanhu ini ndavadaga vatendera kuti tinge tiri pamwe chete tichita shopi iyi sababa naamai saka inini pandakazoti ndakuda kuita zvokuenda kumombe zvandinozogoita munozviziva futi ndobva ndavanditi ndipei mari ndarama ndikana mari yangu hamugokuduka nayo munonoziya mari vakadzi upi uku kuenda ndega mimi chisara imwe mushoko kushoko taitorara tese inini nababa kumba kwairara vana tichiitira kushoko kuti unodiwa kana ndisipo inini vana vakomana ndo vaitenda kurara kushoko saka ava vandakati inini shoko yangu mushoko umu mari yakanga kuhodhera izvinhu zvandakaona zve300 mushoko hamuna chinhu muri kuti makabvisa $150 raundi $50 yemukana ne$30 chikafu cheho ini zvagara ndizvo zvandaita kuita bhizinesi rangu raibo zvakanareka ndasingatoredzimwe mari kana kutsvaka dzimwe mari chandaitanga nairi humudza kutozvita zvega so kochuranda tinotorana sto kuti muzive kuti aiwa mesi saka ndikofamacho ndochandikutaura kuti shoko dandikararerega tevatitezi andakabvisa sto ndoba wakagwara mawa Ini
inini ndati kana pasina umbowo unoratidza kuti zvishuwa munhu wakamubata achiita chipfano munhu vakamubata achiba ukasangana naye rodhi wamuti wavaka zvinhu anokuramira atimunzvisa kana usina umbowo wamubata unoita toyesi mufoni unei mune umbowo saka makatonga kanyaya mukatendera kuti ndivhure modhero pichana yezvavaitaura vachitaura tsika yemwana uyu vachiti imweni inakabhuraka ikunesa uyo anoda chipano vakatononoka kuti pakuona yavo vachitaura atete modhero yavo ndinayo mafoni iyo ndo pikicha aine munhu wake mushure nokuti taura kudzokerana ndinayo ndo umbowe hwemwana aiwa zvandinoita chimira inini ndinoda kuzokupai rekodi inozoenda kumberi pane zvinhu inini ndinoti mushande weine vana mudzimai nevana ndinonzisa kana muchida kuroora mumwe mudzimai handisi kuramidzai munotsvakirwa pamwe kugara zvakanaka nemudzimai nevana vemudzimai wayo ndo vatovaridzi vemusha iwoyo vanosarawo vachigarawo pamusha ipapo ava vana vavo vaita nemudzimai wokutanga vanosarawo vachigara kana mese musisipo makwaro unoziza no judgment yako iyo amukone kusaidzira kuti ibva even vana vacho vasara kusara nevana nemudzimai handiti unobvisa vanoenda uko vaenda kuti vanodzoka vanozogara here nemudzimai musha wavagara newo izvo zvamaitirana ngati izvo ijudgment iyo vanozotora kuenda nayo kumberi amauda kuzoenda kucivil court inext day rero ndinototendera kuti iende kunext day vanovhurira mafaira ese ndemwe stand nanzi maire inotaura mazvo zvimwe zvese ava nevana vavo vovasiya vakadaro chete zvimwe zvese izvozvo handisi kuzviramba munoenda tikasivererekaazvakawanda tichoita nyaya tichotendererana mese nadzimai isokuchitenderera aiwa chero mukaenda kuhaikoti chero mukaenda kucivil chero mukaenda kupi ngati hamukuone kutora mudzimai uya kuzogara naye pamba pane mumwe mudzimai ane vana 6 wamavaka naye musha pamwe chete ikungo kana makwanisa kuzonobvundurira zvese izvozvo zvomovaratidza movadii rimwe dare ndinototendera kuti tiite kubate nyaya pane parikutaura mambo mberi kwamuri kuenda sekuruka ndiko kuti imi muri kuti mai ava vabve nevana imi muchazonzi mubve ipapo mberi nawedu hazvikuone mutonesana kuti zvokuti munosaidira mudzimai handikurambidzei mudzimai wenyu unenge muchimuda ndimuruziva zvamunoda munotsvaga mudzimai munotsvaga zvinhu pasaidi moita mhuri yenyu vana venyu vagonongedzerawo pavanoti ndebani ndepedu paamai vangu nababa vangu handikurumbadzwisisa ava vana avo votondewo pangu naamai vangu nababa vangu handikurumbadzwisisa ndizvo chete zvandogona kukunikira naye hamugone kuti mutore mudzimai muise pamba yaine chikomba chacho kuti dare razuro ichi chikomba chandakabata ichi kwete pafoni sekuru asi dai mwari vatungamirira kuuye dzimwe nyaya dzinenge nhatu dzakafanana neii dzakapfuura iyi vone mabatira mutaro muchatemana nematemo mumisha muchiri munhu akaita chipandi obva amhanya kwamama
mobva mamutigara zvako pamusha handikurudzani muchamedu ndomune uyakaino nemukadzi uku nenyaya iyo yekuti vanhu vari kuvaini maonero avavanoita nekuti ukuti ndiri kuta ari kudzigara todzigara mamuti agare ndazvino masababudu akaita kuti ndisaona ndekuti ndaibvwa zvakati ndatinini makamuona here murume ari mumba memudzimai mimukoti ndakanzwa saka isusu tikateerera kuti ndakanzwa zvakati dare rachatongeki handiti munzwisa dare rachatongeki tikangoteerera chino kuti ndakanzwa zvakati dare rachatongeki chero ukaenda kumi haikoti muchinotaura kuti ndakanzwa zvakati nyaya yekuti hakuna zvinonzi ndakanzwa zvakati abatwa here masisi abatwa here mangoma abatwa here manhingi ari mumba nechikoro ndatimurubadziso kuti ndakazonzwa zvakati kana mazokwanisa kuzozvikurira munoenda nevakamuona arumba kana iye mwana wamukutaura iye vatikukugusanisa mwana aberekwa naamai kuti agotaura nyaya dzaamai kuna zvinhu zvakadaro zvekuti amunotaura kuti amai vakazoti mwana akazoti zvandakazoshirigwa ndikazoti munenge musingazvizive amugadzire hondo yakadaro taura kutengesama hamukuone kuti kana musina uboona ina handikuone kujaja chinhu chandisina uboonacho handikuone kujaja chinhu chandisina uboonacho asi pane zvinhu chandinoziva ndechekuti hamukuone kusairira mudzimai nevana kuti no vana ngavasari chete mudzimai mhosva yacho ingori bana tozviziva munonetsana asi chandikuramba hamugone kuuya nemudzimai chero ndakadza kuchengetedza mudzimai vana ndikuvachengetedza hamugone kuuya nemudzimai pamba pane vana vakuru ashikone vana ivo vakagare zvakanaka munhu anonamata kana makusvika pasiteji yekuti kana madaro ini ndichazoita zvakaipa ndokudamunoerera zvine zviri zvinhu zvakanaka iwe tora vana vako kugara ndaenda navo pasiteji yangu nemukadzi wangu iyeyi vogara zvakanaka vasingaoni zvinoitwa naamai zveuyanga inini kudaro nyaya amai vane kodzero yekuenda kumusha kwavo vonoroorwa vouya vachiona vana vari pamba pasiteji pavo mwana kudiki anoroorwa asi kuti achadaro chivaramanisa chii murikubvunza chivaramanisa chipapi kana chisina uko chicharamba chisina uko pachitwa chipano saka munoramba sei munhu musina uko kana vachinziko vanokura vasingaoni ngavasunguke neunhu hwavo vanoroorwa vachiuya vachiona vana baba pavo orai zvakanaka zvekupedzai judgment kana vazoda judgment inovapa yakanaka inolevi zvakanaka enderana nezvavataura zvese imi tinoziva mhuri yedu tinoziva kwamugone kwamupera murirei muchazviwei asi chandisingabvuni ndechekuti usaini mudzimai wamaita vana 6 usina umbowo but unless maenda kuvabereki munogara patinoite musaite zvefoni kuite zvefoni mukusonera vana zvisirizvo munogara patina vabereki mutaurirana semakamboita muchinosiya mari umuiza semakamboita muchinosiya mari mugara pasi mutaura navo kana muchivapagukuro pamberi pavo mutaura kuti izvozvozvo hamuna kuzviita up to now saka itimidzi yedu nayo zvokumotaura kuti takarambana takazodai zvepafoni atiite zvemameseji atiite zvepafoni atimukwagisa asi dare zvino nhasi 25 April handiti chokuti amugone kutora mudzimai sematsanangurwa azvinoitwa pasamuel tarisa zviri pasamuel namashedzero panapa zvinoda kutora mudzimai zvinokusaine mukadzi
mugare nemudzimai zvazvikuti kwete imimi kana muchida mudzimai wenyu munomutora muchakabve kugara motanga kuhedzimba muchikatirisa nyaya iyi kana mazooni umbowo kuti anokadzwa mukapaka kana rimwe dare razonyatsoita umbowo kuti azoshuwa amaita kuwa naye mine mhosva izvo zvazvo asi zvakazi zvaperera ipapo kuone kuya nemudzimai wenyu uzogara naye kumusha kwacho anobvuma here kuenda kunopiwa kutorwa ndochakaita ndiende kundega kumusha kunanatezva ndechekuti iye anoramba kunopiwa kutoro nekuti ada kugara pamusha inini muridzi wepamusha apa nekuti iwewe netsika yakaita yahuchakodzera kugara pamusha apa ayakairi mbeko hayo zvinanirinde zvinomudomusha makumanyakaberekerwa iye akabhoo saka inini munhu anenge achishereredzwa netsika yaamai vakadhii dai tsika yavanoitira kana hairumbidzwa dhini zvakare zvinotsika yavanoiterere vanosekwa dhini vanonyekwa kumabhazi gosa kuti inini watonamayo anoraramira zvipindi mumusha mangu muno machifu namwedeinzwainaimtenesana tichimbotaurirana tichitaushedzana namutenesana tichiti kuspekchana kuti tinogara tese handiti munzwisa kana nyaya yavo matare musoro kune mamwe matare asinawo kama pakati anotaura sezvazviimukataura vanoonekwa munzwisa vanoonekwa pakati nani hanzi nyoka inoonekwa ichifamba ukazobvunza akaiona chaichaiyo hazvikumbotaurisa parikuonekwa nyoka ichipfuura iri kuonekwa nani pana akataura handizvimukwanzisa matare emusoro haataurwa achinzizvo avanoonekwa mumabhazi vanoonekwa pakati ndaka pasoro iyo pavagereka mukubatsira ndokunga munoziva nyaya yemusha medu yagwanda achinaizia gwanda akabata mukadzi wake redhende chaizvaizvo vakasepareta 30 years vasiri vana vakazomutora amai vavo vakadzoka pamuchafu iye zvinezvi gwanda ati vakati ari kuti kwaamai nekwaamai nini vaakasara anavo ivavo vese ava vakadzi vake vari kugarisana munotoziva kuita zvavari asi mushure mokunge amubata redhende akamusiya mumba kwavo anomurubanzvisa zvavatoiwe vatoziva zvakaitika vachitoonesa saka dare zvanoita mutenesano ariite izvozvo zvamunoizvo ine handisi kurambidzai kuti unoite mudzimai aya nekuti padare pasamunoanodzi mimi muda kutora mudzimai mugare apa kuita chimushandekore vana nemudzimaivaizvo zvakafanana ungaomerwe nekuti handisi kuti kana chine ndatora mudzimai agare pamba ipamba vanduti pari pamba pevana vaiziva kupamba panaka vakaine nyama ivavo kasara mweyava vasipo vaendewo zvakaitaaaanza kana vachizodzorwa nevana murume mukadzi kana paine zviitika opota kuti wandira manje mukadaro manje mukatipasimba atinozvisa azvingotora kana agari mugosi komutiti aimbosotora kana tinyarazi manzwa here kutenesa aimbotora kana 30 minutes kana 10 minutes andimunzisa avaita kutenesana vakuru avaita umbo avasiseni vaita umbo kuti mbora wetu tamuona aite chikuru 10 minutes kudai mende amaongedza imuite seidazatoita chikuru chekutizvo ibvai mumusha imo but kana pachine pasina tichiita zvekutsvagiridza rinosunga inini andimunzisa rinosunga tinotonga nemutemo andimunzisa mutemo wako paiwewo kutizvo mudzimai unogare nekumba kwavo wakaona ngowachoonekwa pasina
Anditi saka zvuri zvaikoshe kuchengetedza imimi kuchengetedza vana kuchengetedza zvese anditi kumbiroma panguva iyoyi nekuti izvo zviri kuti kuendeswa kumapurisa yaendeswa kukoti izvo ndakabva kukoti musi wa14 kufanira kuenda kuti musi wa20 saka semunhu wenyu unazoa zvakonera waita stress ukadaro maataura nyaya ndichimubvisa ndikoma kugara mudzimai kuti isusu imimi kana fuita nyaya dzenyu dzemudzimai wenyu wamuda kuza pamusha endainokumbira muwane paspace mumuvakire mugare nauri amaigire mudzimai endesa murume kukoti imimi muda kugara pamusha wenyu nemurume wenyu havana mbotaura nemurume ataura imimi ndimati mudzimai achakuda ndinobvisa matinoziya imimi kumwe gore chikabaya mudzimai iyeye muchamutsvaka ndinoziya izvozvo inini murume handizvinobvisa asi inini chandinogona ndechekuti mudzimai ngaagare pamba nevanhu zvinoendesana pamakoti izvizvi maigire makoti amukuendesana nezvi maintenance tichibatsirana kuchengeta vana because ivo mari yavo kana vakashanda havapeka kana utengesa kuti uwana kuisa uchengeta kuti ndakatoshandisira musi wesatani ndakaenda kunotora manyowa ndakawana wakakowa mayonisi cabbage ndinonzi wakabhadadzwa nevanhu dzakadini ndoke kuti akasinzi zvamuna December kana vari singataure kuti mashoko arapa zvamuna December kana pauka ndoke kutotanga kuva vana chikafu chinhu chakaita kuti ndidare navo kuti kubva December iyeyi kuuya kwakaita musikana ndokandabhekava ndikati pandakabva kunovaka kuembresi ndakasiya ndatenga kabhurosa akangu ndikabhukaka mafuta kusaka vana vamweni ndokavatombudza vakati abve mabikirwo arikuita nemusikana uyu mafuta muzvibona seikati inini uyu munhu uyo ane zekakutendesanwa imba ndezvimwe zvinhu zvamunofungira kudzimba dzedu tinemunyaya kuda kuziva kuti mazoita sei tichida kuti maigiri vanhu ndairumba munhu zvakanaka izvi zvokuendesa pamakoti matimentenensi matichii kana unoona zvakakodzera asi inini handizvide mutemo yechirungu mutemo yechirungu hatiite sei hatiite asi kana maitendera mutemo haina chizivano chatiri kuita ichi ichazokutonga izvi kutoega mutemo wemaintenensi pane kuti iwo kuti ukaona $20 kuti mudzimai ikaonawo $10 mudzimai ndozvandawana izvi ndasaona munotaura namuchuita ndasaona handina kuona basa handina kana kwandaenda ndiripo inini handiti kana woowanawo $10 hatizvidei mhuri tiite sei ziite zvakanaka but maintenance inokutaura kuti bhadhara $250 uchida kusingade mwedzi wega wega ukangowata mwedzi miviri mitatu usina kubhadhara autodziva usamutoona kuine matare anayo usamutoona kuine matare anayo nditika kuti tinotaurana toyanana tonzwana asi kana muona kuti hamufunzwanana ipakunoenda ikaita chimwe yako moenda kumunonetsana nemakotsi waenda koti nguva zhinji zacho murume unozochiva nokuti pane mukadzi pane vanhu amunobadzisi asitokuda But 2022 zvichigara nevana December kuona nekuda kuti pauya musikana ndikaona kuti musikana uyo ari kuita zvinhu zvakatoonekwawo nevana vangu vakuru indikati inika kana zvine zvadairedoyo makatsvaga musikana wenyu mega mukarakana nevasikana vakuru kuti mutenge muchida ini vangu vana vakuru vanhu vangu ndaigara navo usina problem handinambobvera ndakakumbira chikafu ndiwaita kuti kana vada kuuya zvokubvunza kuti kunei saka kana zvine zvakadaro inini ndakumbomira kusvika nyaya dzedu idzi dzagadzirika ndakamira nini ndopakabhamanya kumeteni ndasaka kuratikanika kunini chibage chandakaimani ndakufanira kakutengesa kuti ndipe mari yekuti ubvire neupfumi vavo ari kunye vanhu anogara pamusha atione mwedzi nehafu ari pamusha anogara kumbari anogara kumbari ndokwaanogara kumbari ndokwaanogara aiwa nyamukuizverenatisa ndatimi vamugone kuuya nemudzimai kunyowani uchizogara pamba dzimba dzevana nemudzimai anomuziza dzimba dzevana vana vakakundikana vanosvikopinda mudzimba dzamai vavo ndizvimuziza
dzimba dzakavavavo andimunobvisa vana vakakundikana havagone kusvokopinda mumba maimini anobvisa shona yakutaura nekutaura shona yakazara Wakatarisa vana baba here. Andambotanakisa vana pamba Ndopauri kugara. ndopavari kugara pamba ipapo. asi hamugone kuuya nemudzimai papa pane vana Tsika dzedu idzo tichene mumwe aibikirwe nemumwe mukadzi mwina. Itsika yedu. Itsika yedu yechivanhu. pamusoro vanokumewo dzavazvikuti ini ndanga ndaita nekugwadziwa nokuti baba semba ukaenda vanhu vakaonerewa munhu avaivakira tinomuti hanzvadzi Jonathan asori kumuzukuru wenyu vakapiwa 320 vakapiwa mari kana kuti vakatengera mwana chii Jonathan akapiwa mari. vakapiwa mari yekuwaka vai vakapa Jonathan vakapiwa 320 yavakabhadhara kuvaka kwavakaita vakavakuharari Yava. aiwa tinodzidza dzatinaudzekuti mari inoparadzanisa ukako kumane munyina vanoparadzana mukadzi nemunyina vanoparadzana hanzvadzi nehanzvadzi vanoparadzana nokuda kwemari ndizvo iyoyoyo chagirei platform yekuti kana mauya nakuenda kumetenedzinanedzise ndinoziva mararamiro amuti ndogona kumanikidzai uye musiri kurarama zvakanaka kana iko vanokwanisa kunokuedzanise havangosvika vachingoti naiwe bhadhara maintenance vane zvakawanda zvavanobvunza vandokugarisai kana ikadara nditi muona vokukanzirai vokukanzirai muona kuti havangosvikakuti bhadhara 250 bhadhara chakati vane zvavanenge vaona isu kudara rinoita kuti ngatirivharei titizvo pavagire kana maona mudzimai kana maona vaviri vakagara kutaimwapa kugara navo asi mamaiki asi mumananiwapakati asi mumananiwakati aizi mhosva ndimunzwisa asi mushakuwa mavaka nevana ndiwe vana kuti hamuna kuramba Asi chinzwani. Dzimai waunenge warambana nayo wausingarapi kusvika pamba anogara pamba ipapo haabvumidzwawo kuisa chikongwa pamba pane vana vake vakasiyana nemume unotambira kure haunotambira pamba haubvumidzwa uri kwakuisira dzimai kwausani mumaoko wako wakuisira kana mchiweka ndakatonachofunga pavakatadza kudzoka paTuesday ndakavavezvekuringagara poezivanaa hakuna kuti uzotambira panyamwida tamushina vanomuima mumoyo